kusangana kwatiri kuita zvekare pano padzirari 263 pano patokuzivisai manews updates ezvo zviri kuitika munyika yedu yezimbabwe. Muri yezimbabwe nyaya yatareceiver inorwadza kuno kuGlenview paarea 8 pacomplex pabvira. Macases aya tinowanzomareceiver kubva kuno kucomplex and zvinombokonzerwa nei, but ndina baba vandiinavo vandichakurukura navo vachipawo advice nezimbabwe kuti zvifambiswa sei kuti macases aya apere. Vakadidita tiripo munokwanisa kuzivisa muri yezimbabwe zviitika panapa ine advice yamuri kuoko vanhu yakamira sei? Ini ndinonziwo Doubt Noruware, ndinosenzerawo ndiri pano paGlenview 8 complex. Tiri kusangana nemacases aya kakawanda gore negore, especially kubva muna July kusvika muna October. Saka ndaifungidzirawo kuti dai taona utungamiri hwakarongeka hunoita kuti ukasvika touya torongwa ine such way that tinoiswa mumalines tichisiya maspacings pakati, nekuti apa tinenge takaita utsoko kuti uyu apa ane peturo ane chii. Saka ndaikumbirawo kuti tiite department rekuti kunoshandawo zvinhu zvepeturo kwazvo zvega, zvinhuwo zvemasofa kwazvo zvega. Saka nenyaya yekuti utungamiri hwedu hakuna kunyatsomira zvakanaka, ndaifungidza kuti hurumende dai yapindira panyaya iyi, vaite kuti vatigadzirirewo malines akarongeka ekuti tosiyawo kana dzirodhi pakati, zvinoita kuti moto kana uchinge watanga haugoni kuwambuka kuenda kune imwe nzvimbo kuzopisa zvinhu zvese. Saka ndo chichemo chatinacho kuhurumende, uyezve taikumbirawo kuti kana pane utungamiri hunoita kuti tinge tichibhadharawo pamwedzi kamari katinobhadhara, kana tinge tazochigowo nezvinhu kudaiwo, mari iya homwe iya igozotibetserawo panguva yatete tasangana nematambudziko akafanana neaya. Alright, mungakwanisawo kutsanangura kuti zvenyu zvatsva zvinokosta mari yakaita sei? Ini zvinhu zvangu zvatsva zvinosvika kuma $3,000 ndichizviweka, nokuti ndanga ndine mawardrobe, ndanga ndine masofa namaunits. Saka pandaweka estimate yangu yasvika kuma $3,000, asi mukatarisa ruzhinji rwatsvigwa millions of dollars aruzwa panapa, nekuda kuti mune zvinhu zvinodhura zvakawanda zvatsva, masofa, machairs, makitchen units. Saka ndinotoona kuti zvichatoita kuti vamwe vanhu vanga vachiraramawo muzuva ranhasi vatodzokera kumusha nekuda kwekushaya pekutangira. Alright, mungaitawo ruzivo rwekuti moto uyu wakonzerwa nei kusvika pakuzopera? Ini fungidziro yangu ndeyekuti vanhu vari kushanda usiku, vari kushanda usiku munomu, saka vanogona kuvesa moto vachidziya paya paya. Pavanokangamwa moto iyaya inogona kuzosumudzwa nemhepo, inogona kunge ndiyo yapisa zvinhu. Kana kuti kune vamwe vanenge vabawo pisa, asi kazhinji vanhu vanodziya moto muno. Moto inokangamuka ndiyo yandofungidzira, namagadhi ayaya anodziya moto ari mukati memaproperties. Ndiri kufungidzira ndo pasumuka moto. Alright, muri yeZimbabwe ndinofunga manzwa mashoko ataurwa naDeddy advice yavapawo kumuri yeZimbabwe kugovernment kuti aiwa matigadzirirawo space yakakura yekuti tinosiya line pakati kuti moto hauzoyambuki uchipisa zvinhu zvese, tinenge tabatsirikana nekuti pavari kushanda panapa vanenge vakatsokotedzana, vanenge vakawandisa pa1 place. Zimbabwe takukurukura neumwe anoshanda mukati umu, ambotaurawo zvaari kuona side rake zvakonzeresa kuti moto ubvire. Wakadii hapo? Ndofara muri sei baba? Tiripo, unokwanisa here kutaurawo zita rako kana usingakwanisi kutanga nenyaya? Okay, rega ndichingotaura hangu zita rangu ndinonzi Kurai Chivunde. Mamiriro akaita nyaya watangira watanga tingangoti zvekumwa around 5 to 6, uye tatozofonerwawo kuti twakutsva. Chimwe chandaona chingange chichikonzera moto ndechekuti zvinhu zvakasiyana zvakawanda. Chekutanga ndechekuti pane dzimwe tambo dziri kudhonzwa pasi dzemagesi, of which munhu anenge uye achitoro rimwe side, mumwe achitoro rimwe side. Vano magetsi vanotorera place 1 achingoenda on a different, achifidha kunhu kwakasiyana siyana, zvekuti zvinozokonzeresa kuti kana even pakaita touch chaipo moto unokwanisa futi kuita sei kubvinzira. Ndozvo zvimwe zvatinge tichikufungira kuti zvinogona kunge zvakonzera moto uyu. Chimwe chinhu ndechekutiwo vanhu vaye vanoputha fodya vaye akapedza akasitabhuka ikaya akadonhedza pasi, because munhu matinoshandira munhu mune zvinhu zvinokasika kubata moto, so paanogona kuenza stabhu yake pasi paya zvinhu zvinogona futi kuaffecta kuti zvive zvinobatidza futi moto. Nekuti futi zviri kunziwo futi vanhu vanenge vachishanda manheru vanongobatidzawo moto vachidziya moto, izvo zvimwe zvekuti
munhu anogona kuzovarairwa vakabatwa nehope, moto osara uchibvira, otorwa nemhepo, exactly, ndizvo chaizvo. Uye zvinhu zvatoti affecta zvatidzorera kumashure sevanhu, ungochiona kuti urikuzvitendesa vana chikoro through neproperty yako inenge warasikirwa nayo, marents and stuff. So takati expecto kana hurumende yakakwanisawo ichitibatsirawo pane zvimwe zvinhu zvekuti tamboona meya vambosvikawo, tamboendawo padhuze navo takanzwawo makwenzi anga vachiburitsa. Izvo tinoshuva nekuti matauriro anga vachiita taona kuti zvinhu zvinogona kutibatsira. Vataurirwo nevakuru vedu vatinoshanda vakaburitsawo mapoints akaburitsa akasiyana ekuti vakakwanisa kuti vakwanisa kunge vachiisa maroads uye anokwanisa kudivhaidha kuti moto unge uchiti wakatanga kubvira other side haukwanise kuyambuka uchienda kune rimwe side. Izvo zvinoita kuti even mota dzefire brigade dzakauya dzinokwanisa kuonawo nzira yekuti dzikwanise kupinda nemukati dzikwanise kudzivirira moto uyu. Izvo zvinhu zvatabatisa kuti dai zvakwanisa kuita zvaikwanisa kutibatsira kuti patichange tazodzokedza zvinhu zvedu taunganidza taakutanga kukwanisawo kushanda, zvinhu zvinotibatsira kuti tisarambe tichisangana nedambudziko iri nekuti kutidzorera kumashure. Makatarisa izvozvi tatidzokera kumashure zvakanyanya. Saka pabvira moto uyu hapana munhu akuvara here pavanhu vese vanga vakarara mukati? Sekuona kwangu so far hatina kunge tanzwa kuti pane akuwara, but tangova nekurasikirwa neproperty yedu yanga ichitichengeta. Then the central government. But now, we are going to have the last thing. Let's say, pension funds, and companies. These pension funds will come and what I propose, which means at least says you take 1 day. We have about $30 per month. That is $1 a day. Comes to end up proposal $50. Chakwa nido wakati wa ndei pana ngaiti gopicha na mtu wangu kunubili pata paketi bona sio tukaiweka roughly ni vanhu 1000, that's 30,000. Tukaweka na 2000, that's 60,000. Tingata zero kuita basa pana no basa no let's sit down I think wacha usazvichaja wega ngana tikuchajira izvienda nebasa rino usazoramba we find the way forward. He said, like, yes, they are starting in the same manner again, they are tired. So we need justice. Muri Zimbabwe panapa takukurukura nevamwe vane zvimwe zvinhu zvatsva panapa makadiditi? Tiripo makadiwa. Tiripo. Munokwanisa kuzivisa mhuri yeZimbabwe kuti matsvirwa nezvinhu zvinokosta mari patsva panapa? Tatsvirwa nemasofa anokosta iwo $1,000. Advice yamuri kupawo kunyika yeZimbabwe nekugovernment kuti aya makezi atinonyoresirwa panapa atapudzike ingave ipi yamungafungira kuti takabatsirwa neapapa tinokwanisa kukunda makezi akaita seaya? Advice yandingade kupa ndeyekuti zvinoda kutangira patiri isusu chaivo vacho varikushandira munhu kuti tikange nzvimbo dzedu tikange tine maroads ari accessible kuti even pakanzi patsva kuti moto usaende kunzvimbo yakareba tinofanira kunge tine maroads ekuti zvinokwanisa kungotsva area diki diki kwete kuti zvispread area yakakura. Saka zvimwe zvacho hongu tingade toda kubatsirwa negovernment asi rubatsiro rwatoda rwanyanya ndekuti isusu pachezvedu tizvibatsire pachezvedu kuti tigadzire maroads anoita kuti moto usazoende kunzvimbo dzakawanda togadzira mafire guards anenge achitibatsira munzvimbo dzedu. So rubatsiro rwatingazode isusu kubva kugovernment nderekuti tikange tatsvirwa kudai madisaster akadai so munhu unenge usina chaunenge unacho saka tichitarisa kuti government yakapindura ikatipawo mari dzekutanga mabusinesses ekuti tisimudzire basa redu remaoko ratagara tichingoita. Alright, tinotenda mhuri yeZimbabwe ndofunga mavanzwa vachitaurawo advice yavo kuti takagadzira maroads tinomukurukura futi nevamwe vakataura same zvataurwa neava ndozvataurwa nevamwe vachiti aiwa dai magadzira maroads toitsvaka kuti ro vamwe vari line iri vamwe vari line iri moto haukwanisi kucrossa
kana tichishanda takadai so hanzi takanyanyoungana, saka moto unokasika kuspreada. Mhuri yeZimbabwe panapa takutaura neumwe anoshanda mukati umu mucomplex. Zviri sei? Ndiripo. Unokwanisa kuzivisa vanhu here kuti moto uyu wakatanga sei ende wabvira rini? Chii chakonzeresa kuti pabvira? Ruzivo ndinaro bhozi rindoshanda muno mucomplex level 8. Most of the time ndinozoshanda manheru. Saka moto watanga zvekuma around to 5. Ndopatanga kuita sei? Indangonzwa unoziva sound yekuti kana kwakanyarara kuti zive musina vanhu, unongonzwa kuti sound yakubuda paiti. Yaye mhere ndikatarisa ndona utsi uri kutosimuka. Ndobva ndapinzira vanhu vari kujeni ndikati kunokurukutwa kumhanya kuenda kudisplay ndosvika moto sakaona marovero aunoita toti ukabaka panapo nenyaya yematende anenge akavhariswa mashedi epadenga ya ukarova panapo unonorowa ukatakurwa nemhepo mafomu rabha parinotakurwa raane moto saka rinodonhera kumberi parinodonhera ipapo raakubvira riri ipapo ipapo pakutobata moto. Ndosaka uchiona kuti mucomplex panotobatwa wakura still inyaya yekuti moto unenge uchitakurwa nemhepo uchiita sei uchienda andona atozomhanya kuti zvinhu zvoti zvinhu zvatsva kuzvi 3 meters 3 million unosvika mari yezvinhu zvatsva because kudisplay kubva kumasofa kumubhedhi ndokujackpot kunotorwa zvakanaka zvacho zvese. Saka saidi racho ndinorakuta rese. Moto uyo unotungidzwa nemunhu here? Muonero wawazviita? Moto uti watungidzwa nemunhu ndinganyembe because unoka kana uchirara mubasa kana kwakutonhorowa zvekuma around 1-2 kunobaridzawo moto kuti udziya ndo. Saka nenyaya kuti pagara pane mashavings, pagara pane masawdust anenge aripo, uchiwo ukati moto unenge uchiita sei uchifamba pamwe unosingazooni because utoita basa ka. Saka unenge uchiti moto uri kudziya but usikuziva kuti moto kufamba. Saka pakaita kamhepo katakura moto ndopakanonobata kana pane mafomu rapo ingangobateka 1 pasazviona rakutoita mhepo yayo ndoinenge yakuzorova manje uchifamba nepasi. Ndosaka complex kandi yabvira kazhinji kacho fire brigade haitowanzodzima because unenge uchingofamba asi nhasi havashanda. Ndoda kutenda hangu kuti bata basa because vadzima moto usati wanyanya kuendera still. Vakasika kuuya here mafire brigade vacho vauya nefire brigade rinokura here inoti magezi atomboreceiva vanonzi vanotanga vauya nechisina chivo wasvika zvema around past 5 fire brigade anga ari padhuze paaigere navafana. Saka vakasika kusvika vakabva vatongotanga kudzima kusati but nenyaya yekuti complex uno makangota kuti haunoziva tutsuwa nditotokatoramba totoita kuti unyanye kufamba because nemunhu umwe anoshanda apa mwari apa. Saka kutsurwa kwaonoita kuti anokubata moto chikahwani because munhu ari apa mana akasipesike kuti kana iko karodhi kuti vakanyanyobatana kana moto wedzira usaidi bomba akasika oda kumhanya mhanya omwira unodzima but ndonyaya yakainokonzeresa nyaya yekuti pasi pane mapalets mudenga mune maplastiki moto ukabaka mahwani kwete mbichana mune kuchibvira kuti moto flame chacho munhu anga ari budiro 1 wandafonera ati ari kuona flame ari kubva budiro 1 kusvika pa8 macomplex. Saka ufunga kuti moto wanga uchibvira haiti yawo Kau ichingani gore rino iri muchicha mukati? Gore rino rikutanga last year munobudira mazvo. Tinotenda muri yeZimbabwe ndofunga mazwo umwe watakurukura naye.